Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Nhasi raarimwe zuva. Zuva ranhasi tiri munzvimbo yePfunyanguwo, Mount Darwin, pedyo pedyo neChizeza. Vanoziva nzvimbo iyi unenge wakudzika wapadyo kudzika eh, gomo reMavhuradonha wakananga kuMukumbura. E, ndopatiri muzuva ranhasi asi ndingade kukuzivisai kuti nhau ino takanonoka hedu uh, kuiburitsa nekuda kwezvikonzero zvedu saka yaane nguva yaitika naizvozvo tiri pamusha ka e, musha uyu vanhu havana kubatana eh, pari kufiwa zvisina tsarukano naizvozvo taenda nasekuru dziva kuti vambotibatira kamatare emhuri ino tinzwe kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Uye pandaita panapa pane chandinetsa kuye pandaita pano ndichisvika panapa ndamaona ndichikotsira mungoro yemoto ndaitopiwa matare zvangu chadzudza pano chandinetsa ndechekuti ndatanga kunzwa kuti afane ndikunzwa kunhuwa kwamatehwe ungati matehwe emombe here ungati matehwe embudzi here kana matehwe ehwai asi ndaona dziri ngoma Amoziva ngoma mese kangoma moziva ngoma. Amusundaira. Zvaita fanike sekunge pane dare rekuti fanike pana pakaita fanike pakapiswa ngoma nonzwa matewa achinhuwa. Dziri ngoma dzezvigure. Tikunzwanana here? Ndizvo here? Ndizvo. Ndanzwa hwema hwekuti ndanzwa pachiita fanike pari kunhuwa eh, matehwe. Dziri ngoma dzaifanira dzapiswa ari matare ekunongedzana huroyi. Pane murume wandaona ati ndinga kuti ngoma idzodzo hanzi wiri kana kuti wiri hameno mungandibatsirawo murume aripo pana ngawaya Vanoita zvekunyawo kana zvihure vanhu kuda. Ndivavera. Makadiko baba? Munoita zvegoma zvenyawo? Mutambo womapurasi. Umusha. Womapurasi. Saka takachiita kuakadzi akaenda inini murume ndasara ndiri pamba. Regai chipinda. Saka ndapinda ndakapinda zvikuru but makajoina zvikuru kare. Kare. Oh. Ko sei inini ndasvika panapa ndapiwa madziro ndakarara muongoro yemutombo zvichinzi kuya kwatira panapa isusu eh, kuti vanhu kuya kudarika kwavakaita vachinditsvaga vakauya nematare ekuti musha masimuka hondo kurwa musha muno asi ndanzwa pachinwa mateve ndakarara muongoro yemutombo patasvika ndatamba neusiku ndanzwa pachinwa mateve dzine ngoma asi patafanira kutamba zviviri Saka baba vakajoina chii zvinyawo. Saka zvimwe muchi kutamba izvi zvinyawo izvi kana makadii? Vacho vatokwana 15 years vasati vakasvika. Saka ngoma idzi makadzichengetei? Ah, munoziva ngoma pano ngoma inonetsa inonzi mbaruka handiti ka ndinoyera dzimwe dzacho idzi vanhu vangachitora chinotambisa jiti chine jiti oh. ko ndikuzwa vana kuti mune mushonga wamuinawo wamakatora zvinhu ikoko muri kuzviramba ndikutozviramba muri kuzvinzwa here vanhu vakuti havana chi nekuti pane mukoma ndiri kuona kananzi petros aripo here ya Makadiko muzukuru? Musaturike makumbo munovhara matare. Vanhu musaturike makumbo munotivharira matare. Ndikuudza mashoko ekuti kwete pane pakaita gakava. Ndinokurora apa. Ndizvo here? Mukatora ngoma mukapisa. Ngoma dzimatipisire ngoma idzi. Ngoma idzi. Pamusoro. Ita matare. Ngoma idzi takadzipisa marimwe zuro pakabva kuigwa musikana pararo mushure mokunge vanhu vese vari kufamba kungobatawo zvigure aiwa aiwa vakutopa matare musape matare urondedzera mukoma handiti tati ngoma dzakapisirwei musape vanhu matare Ngoma tikadzipisira zvinetso izvozvo zvikunetsa zvezvigure izvozvo. Zvigure zvikukanganisa here kugara kwenyu panapa zvigure izvi mune zvamakaona kana mune zvamakazwa here maenda kana kunobvunzira kana muprofita kana kuchipfugamo kana kun'anga kumatare kana kuenda kumashikoshoko? Ah, kuchipfugamo zvikungobatwa. Ekuti kudii? Sekubvunza kwanga muchiita muchibvunza baba. Ndikubatwa kukuitwa dai. Saka baba makawatora here kuti ndakubata kwakati ngatifambei. Ya pane sisi vakamboparara. Anouya kuti zvaizvozvo. Ngatinanga nematara ndikukubvunzai pano. Kuti makawatora here kuti baba imimi ndakakubata kwakati. Nai. Handei. Tinobvunzira matare muripo. Nai. Isati kubai mhosva asi kuti maifanira kuvatora kuti baba ndaenda pakati ndanzwa ndabata imimi ndizvo ka ndaenda pamwe futi ndabata imimi moenda ka ivo varipo kana kutora mhuri moti handei kwati kwandanzwa ndaenda ndiri ndega asi pane zvandabata zvakati zvakati zvanetsa zvavii ndazotisimuka tiri eh, tiende ikoko Ndofunga tisitize. Ndini tobo ndini semenza zvinoika. Pamwe pamwe sekuru vangu kandibara kana kandibamukuru kandibara ndovabata inini. Ndofana kuvataiwaka. Imimi ndakubatai zvakati zvakati ngandibofambai. Ndonzwa kuti imimi zvandaudzwa ndizvo chokwadi here? Munobvuma kana kuti munozviramba kuti pematare. Ai, ndo zvandarambidzwa kati musataure. Ndataura tikambofamba. Hongu, takambofamba. Takambofamba. Tikanzi ngoma ngadzipiswe. Ngoma hadzina kuenda sei? Hazina kunaka. Hadzina kunaka. Saka patikafamba isusu tichiuya tiri vana vese se Semhuri. Tisina kuzotora kuti vana kwabamunini chichi sevana vakaberekwa nababa. Saka tadzoka isusu hatina kuita simba rokuti tipise ngoma, asi taimirira kuti baba vatiudze kuti, ah, komana, kufamba kwataita kuye kuye, ngoma dziye dzatabata dzedze tichipisai ipapo hapana zokunda, tikabva tangosiyawo zvakadaro. Saka mati imimi musite mega panyama kutora mopisa nei? Makatowedzera moto pamusoro pemwe moto. Musha uno wakasviba zvekuti mune mhepo dziri mumusha muno dzekutenderera nei. Muno musha muno munofa vanhu nguva yemusikana isati yakwana. Ende vanofa nezvirwere zvakaita fanike zvakanoda kunofanana mafiro acho. Kuti munhu angorwara nguva diki diki obva atofa. Ndaona muno mune zvikwambo musha muno matatsika muno mune zvikwambo nezvidhoma zviri kupedza vanhu, kumwa ropa revanhu vachifamba vari vapenyu, kutsipikwa kwevana vachirarama, vachisungwa vachirarama naika. Saka kune mishonga iri pano pamusha panapa yakabatwa, vamwe vacho vakatofa, so vamwe varipo musha muno. Ndofunga hamakubatana, ndoziva kumashure uko vanhu vakambofamba maita fanike semhuri muchitsika tete kumatare kwakati ati kana makasunga makawanda chaizvo, asi muri munzira imo vamwe vakatanga kutiza, vachitiza, Izvo ndizvo chaizvo. Vachitiza ukasvika ndofunga vanhu vanenge 4 5, vamwe vese vatopera kutarama. Chiiko chinenge chichiitika? Hatikwanisi kutaura, ndosaka mauya, ndosaka mauya imene kuti tivhenekewo girasi bosi. Kune kwakaendwa vanhu vachiti aitsaneta musha munomu, hakunongizana kwanyanya. Iwe unoroya, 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 asi matare kuchiti aitwe matare acho hazvibudirire nekuti kune vanhu vanofuridzira zvinhu zvavo. Kana paakunzi paroto matare ekuti mhere dzisunungurwe, vana vakanokorwa tsoka dzikasungwa mucheka mitema, vakaita mhiko dzavo dzavakaita nei. Ndona pakashandiswa gunguo netsvina yeberi kuti vanatsa kubatana, vakaita fanike vaita mhiko nemasitei, vanhu vachipisa pamazimbe mumarasha nerukweza kana zviyo. Iri mishonga yekuti vana vasabatane, nekuti vana vakabatana chete vanokurira varoyi mukati memusho. Ivo vakatadza pakutora ngoma dzokupisa uri wega. Aiwa, ndinopisa ndiri ndega. Wapisa nani? Ndana mukoma anonina. Pamusoro takati vana akapinda zvigure uyai apa. Handiti ka vakapinda zvigure ndo akazopisa ngoma. Saka mutemo wacho wezvigure zvinobvumidzwa kuti ngoma dzipiswe? Mbobvunza ipapo. Zvakatika ipapa. Vanosimudza mhepo yakakura yekutoti Akati ngoma idzi dzino ngadzipiswe, saka ini na ngoma idzi dzanga chidziswa jiti, asi ngoma ndinoziva inoera imbarure, handiti? Malaini mese dzinokumbirwa, asi mbarure ndiyo inoera. Haipiwe munhu. Ipapo ndogona kupapindurawo ngoma kuti dzipiswe. Kumbira mutaurisi. Kuti ngoma dzipiswe, yes, zvinotendera, asi dzotanga dzaitwa chivanhu, dzozopiswa. Ndonzo zinongura pana hatingopisi ngoma, hatingopisi ngoma naika. Tobva ipapo, imhepo yakatokubata imi naika kuti mupare futi mhosva mukati memusha. Ndikuona musha munomu mune munhu aisvikwa nemudzimu ari wechirume, asi munhu yakatofanira mupostori yekuti akatendeuka. Pane dare futi kuti pakapiswa mashira emudzimu. Ndinoshamisika kuti matishedzerei panapa imi. Musha muno muto nen'anga irimo, mune mudzimu utorimo waita matare kare muchibatsira vanhu kuchengeta. Ndosaka takushedza imimi tichiuya ino kuti mudzimu wacho uchashanda basa, saka ndosaka takushedza imimi tichiuya mutibatsirewo zvatiremera. Machire mafuku kana machire emudzimu haapiswi. Mungasapera kufa here vanhu? Unopera. Mungazama kuti nhingi ndiye ari kuroya, nhingi ndiye ari kuuraya. Ah, zvimwe zvacho ka muri kuzviitira mega. Handizvo zvacho, muri kuzvitsvagira nyaya dzacho mega. Maifanira kunge makatoita chivanhu chekutoti ngoma idzi dzoita fanira panoitwa chikaranga chekuti ngoma dzidi, kwete kushandisa simba kana kukasha kuti ngoma dzipise. Izvi zvinoti makatosimudza mweya umwe kutoti uchakonzeresa. Ngoma idzi vamwe vakadzidza vakatofa. Moziva here izvozvo kuti ngoma idzi pane maoko akatodzidza ngoma idzi vamwe vacho vakatofa. Saka makatosimudza futi mweya yevanhu vakafa. Imi futi yapinda mukati mei? Mumusha. Saka hamuna chamuri kuita. Baba imi muri kunzi nevana mune mushonga. Ndakubvunzai mukati hamuna ne? Handina kana ndina mushonga ngaibisiwe mushonga kana gora ngaibisiwe. Asi mishonga iri panyama yenyu, nyanyika asi mishonga iri panyama yenyu ka. Nekuti mishonga yamunogona muinayo mumba menyu kana munogona mune mishonga yamakatora kare. Pamwe yekuzvidzivirira, kuzvichengetedza, pamwe mabasa, pamwe kurima, mapanzwa. Mishonga yezvipanduka. Asi hatisi kumanikidzai pano. Asi mukaramba, ini handikosori kufosai. Ndizvo zvandinozongoita ndega musipo. Zvandisingazivi ndinoramba. Ndinoramba pamberi paMwari sokuti handina Muzwe here vanhu zvitaura. Hanzi havana chi? Asi yakapisa ngoma achiti vane chi? Vane mishonga. Nhaika. Pamwe pacho akanzwa akanzwa kwacho amba nai. Ega akasauka. Ah, kwete ndega zve. Atora iwewe pamwe pacho unofamba wega. Wonzwa matare. Aya munhu wese ari kufamba. Kwete ndega. Side renyu. Side renyu. Kunyangwe vamwe vese vachifamba vari kutaura side renyu imimi. Zvakafanana neni ndikabvunzwa ndikanzi kusaidi kwako wakafamba ukadai. Eh ndakafamba. Ko ndoramba chii ndinenge ndakafamba. Yangu secret ini handina wandinenge ndakaiudza. Ndinenge ndichiiziva ndini. Eka nina ndiudze munhu. Eka ndozvazvo zvekutaurwa. Ndozvikubvunzwa chete. Muzukuru wangu iyeyu anoti anofamba naye. Asi vamwe vanoti muti kuti ane chikwambo ane mushonga. Ari kupedza futi. Mavanzwa? Saka nyaya yekuwandirana. Iye unongedzo ava. Asi kuna kuti unongedzo futi vachita nemishonga. Iye akarapa. Vanzi ane mishonga futi yaanayo yake yaanayo. Mishonga. Vanhu vachiti ari kupedzawo vanhu. Vanhu vamuchenese muzukuru wangu arapa. Chokwadi. Saka isu hatimanikidze munhu kuti mishonga bvisa isa apa. Isu hatibate zvikwambo kana kudii. Tongogadzira mishonga chete. Ndozvatiri kuda. Tosiya zvakadaro. Toona kuti uchararama panyika ikamboita nharo. Ndosaka takushedza. Urarame unotofa. Ndosaka takushedza kuti muuye. Ndikati uyu ari kuroya. Uyu ari kuroya. Uyu ari kuroya. Batanai kana kuti vedu iyi. Chikukonzera kuti tisawirirane. Pamwe pacho munhu anenge achida kupenga. Vanhu havasi kuzinzwa. Ndati kufamba vanhu vanofamba asi mumwe wacho kuti uzviburitse unenge wakuchira upenyu hwako ndo unenge waita wakuchira uyezve sekutaura kwamukuita unenge wakunzi iwe ndiwe unoziva. Haa pane musha ndaona kuti pane matare ekuti kana dzadzise muzukuru munhu ukada kuti dzafanira kuda kusimudza musoro pamusha pano unourayiwa. Azvo ndozvandikuziva dare racho ndina Anokusimudzira kumadokera asi iwo une zvimwe mishonga zvawakabata uchizoda kuda kuzvidzivirirawo uchiti vanhu vakwira kufa ne aiwa sati ndambobata mushonga Aramba fuma mona. Aramba futi saka matara kuenda wainopiwa nhombo here nai asati ndamboenda pang'anga sinzi ndichibereka saka waenda maprofita asati ndamboenda pang'anga Yeah, vanhu vane nharo zvisho. Asati ndamboenda pang'anga Nokuti inini ka kuya kwamaita ndaitoti ndikutofara. Kana kuri kuberekesewa gwenzi uchinzi geza ita zvakati pamwe nematare eurombo hausi kuzviziva watobereka chikwambo unoziva here izvo makuti matare zviriko kune vanoita matare vachitoita matare echivanhu asi vane urombo kuseri kwavo Baba ndavabvunza vati havana mushonga. Iwe ndakubvunza kuti wati havana mushonga. Asi wakatora ngoma kwapisa uchiti baba vane mushonga. Eh, nana pisa. Vamwe vachitiwo ehe iwe wacho unotaura newe because rako ndotakabuda apa. Because iwe ndione nharo dzekuti iwe unenge uchiti ini ndini. Ndakafamba kwakati, ndakafamba kwakati, ndakafamba kwakati, bona kwabata handiti wega. Saka ndikuti pane mishonga yatinopiwa isusu imwe isina kunaka muzukuru. Inini kufamba Kufamba handina pandikambonongedza kana munhu. Kufamba kwangu handakana pandakambonongedza munhu. Munotauro here? Kana tsaona Kuti akunongedza munhu. Kana tsaona dzevana Saka vangu wakazvipisirei dzese kana usinongedze munhu? kana tsaona dzese dzandiri kuona kana kuvana vangu. Andimobvunzawo, aimbomira ndimbobvunzawo. Kuti iwewe kana kuti usinongedza munhu, saka ngoma wakazvipisirei? Aiwa ichi chibvumirano changa chaitwa nemhuri kuti ngoma idzi ngadzipiswa. Handisiri ndakatonga nanda chandakatonga, asi sevana vanga varwadziwa, dai mumwe nomumwe nokufamba kwaakaita ndopakanzi ngoma dzi ngadzipisiwe. Handisi kana imimi mukapinda mudare renyu, handisi ndakatanga kutora ngoma. Kana makapinda mudare renyu, handisi ndakatanga kutungidza moto. Kana makapinda mudare Chatanga renyu kubuda apa izita. E, zita rabuda, asi handisi ndakatanga kutora ngoma. Nyatsai pindai zvenyu matare menyu noti vanga varipo kana ivo vana vanga varipo vakaenda kutora ngoma vese munotozviona padare renyu kuti okay ningi ndaenda kutora ngoma ngoma ngoma. Saka sevana tanga tabatana zveshuwa, ngoma dzakapiswa. Uyu mukomana nouyu mukomana nenini disu takapinda gure wacho bva tatora ngoma tikati aiwa, dai munhu wese ari kufamba ari kubata chikamu chengoma, mumwe nomumwe kwese wakenda, dai mwana ari kungokuwa zvigure akungoita sei akungoita sei, dai nhasi munhu aparara akungonhikina akungoona akungobata zvigure pamberi, dai nevanhu voti aiwa ngoma ndodzikukonzeresa. Ndofunga tikati baba musarambire ngoma, honai patikambofamba pai pai tikanzi ngoma ngadzipisiwe. Ndofunga baba ndopakabvunza mubvunzo wekuti makazouya here, tikati aiwa, patikauya tichibva mumasango muye muye kwatikafamba kuye kuye hakuna munhu akaenda kumba kwake, tese takaungana. Ndopamaifanira kuti ah vanangu, sekutsanangudzwa kwataitwa kuye, ngatichipisai ngoma dziya dziya, honai nhasi uno. Saka imi musarambire chi musarambire ngoma, tipisei ngoma idzi, tozoona kumberi kuti zvakamira sei. Pamusoro, zvimwe zvatakuita takuita kunge tikupandira ava matare. Zvese izvozvo vanofanirwa kuzvitsanangura ndiwo. Ukabvunzwa chawabvunzwa, pindura ipapo unyarara. Ukangobvunzwa pabvunzwa, pindura ipapo woita sei, unyarara, because apa kuenda mberi kwatichita ava vakutoteera mashure netsananguro dzamataura, ndo chinonzi chine Hatidaro manje. Aiwa, handina kuti munodaro. Ndinofanira Quote kubvunza me right. munin'ina wanzi ndofanira kutaura. Inini ndiri kufananidza, handina kuti Ndofanira munodaro. kutaura Quote munin'ina me nokuti right. ndini ndandatemwa nedemo. Aiwa, ava ava saka kana ndichitsanangura inini, ndibatei mundinzwisise. Imimi sevamauya itei basa renyu imimi. Mukandibvunza kuti iwe unonzi ani, ndotaura zita rangu nesene, mundonyara si handiti? Ndo zvandiri kuedza kutaura. Imi mukubvunza bvunza, ndoti munoteera zvandiri ndikutotaurira mukoma wangu kuti musatsanangure zvakawanda, ingotsanangure, pindurai pamabvunzo, nyarara. Unyara. Ai, vari kuti iwe ndowakapisa ngoma. Kune nguva, yes, haritadza kubuda zita renyu, zita rababa haritadza kubuda nekuti ngoma dzacho takati imimi ndii makajoina mutambo, torechi Unobvunza kuti ndakatazva zvandiri kutaura ndizvo hungu here kana kuti Kwete, chete. Hungu kana kuti kwete. Saka zvakangofanana, ndiri kupindura saizvozvo. Mukutsanangura, Itai Musatsanangura. in short. Ava ndo vane tsanangura. Izvi Chakubvunza zvakaitika chisiyana ava baba vataura kuti inini chandoziva ndotaura kuti ndoziziva, kana vasingazivi kwete, nyaya. Pamusoro, ndokumbirawo order. Kana muchitaura, taurai one one, handiti ka? Pana nemukana, zvinhu zvenyu zviite order, kwete kuti uyu ari kutaura, uyu ari kutaura, hatiita isusu tese hatina kurongeka. Ngatiti kana munhu achitaura one, otaura opindura. Kana muchimutsura munhu muchidini, taurai munhu, woudza munhu opindura ipapo, otoendera mberi, handiti ka? Uyezve panhau yemazita, havana kuti mazita avo akwana. Munhu umwe anenge aine zvaari uchashedzwa ichasi achipindura. Saka mukati demo rawira kwandiri, munenge mamhanya, kune vakawanda vachawirwa nechi. Handisi kutya, handisi kutya bhoza, handina chandakabata, handina chandakabata kubva mudumbu ramai vangu, handina Nyaya chandakabata. yataura nyaya yengoma, zita Namai vangu rabuda vari pasi nderei? pechuru, handisati ndamboenda kun'anga. Inzwa, nyaya yataura nyaya yengoma, zita rabuda nderei? Sei rabuda? Inini ndiri kuti sei rabuda, ndiri kunzi imimi ndii makatungamira, ndo pane nyaya. Bo. Ngoma Saka ndiri kuti takapisa. musatsanangura, musatsanangura. Endai mberi sekuru. Muda mukomana akutozi chiprofita panapa. Akapisa machira emudzimu aripo here? Ndakwagadzika. Wakadiko mzukuru? Makazimo teteko. Aiwa ndakati. Wakadii kunobviwa? Aiwa kunotanga. Nyaya yekudedzera pano ndeyekuti ndine matare andiri kuronda pano eh, mukati musha menyu. Tinzwa kuti mamune machira emudzimu kuti mamune murapi. Ndizvo here? Hungu. Machira amakapisa nemhaka yei? Machira takanga ndakayaisa mbako saka ndakazopisa kubudikidza nechechi. Ndapinda chechi. Nekusabatana kwakwakuitika kukandira manyoka mhenyu. Zvino makaita mhaka kana makapara mhaka itoite mhosho kana kuti mhosva mumatare kuti mukapisa machira one zvazvakuita manje mukati memusha musha maakubvira moto chasara munhu achapisirwa mumba inzwa mashoko andikutaura pano kuti makatanga nazvo nokupisa machira machira haapiswe dai unoona zvakuremerai nekuti mazorodza kumvura nai tonhodza asi makatotadza ipapo imi muri murapi ndizvo here munoprofita here saka ko sei matambudziko muno musha ari kuramba achikura achiwanda achiwanda pasina kuti imi wacho ndimi mune mudzimu naika motora machira morama zvinosungira futi vamwe vana chiraramo izvozvo pasina kuedzera mabata kana mushonga mabata hongu nokuti tikaramwa Chivanhu nhaika zvaifanira kutorwa nenzira kwayo kuti munotochidza hama kuti ah, izvi ndazvikundikana ndizvo ka mm. asi kune vanozvikonzera kuti musvike panzira yekuti maakutora machira maakudii maakunopisa machira mm. zvinokusumidza mhepo dzakaipa mukati memusha Nhasi uno vanhu ramangwana kuedza mava zvinongedzwawo futi nemi kuti munoroya. Mandinzwa? Pamwe pacho musingatoroya. Nekuti tikatopisa machira totuka midzimu. Midzimu nhasi yakafuratira. Vana vari kufa, matambudziko haapere mukati eh, memusha uno. Ari matare ekuti maifanira kunge makaisa nzira kwayo nai. Ivo makatadza. Saka indiri kuti mudzimu uyu uda kutozotiite matare acho ekugadzira kuti zvidzokere pazvanga zviri. Mapanzwa? Hazvitorere nguva kuti zviite panapa nekuti zvine chekuita nekutambura kuita vamwe vana mumusha nekuti mudzimu uripo pakuchengeta musha mudzimu uripo pakutarisa mhepo dzinouya mudzimu uripo pakupa yambiro chenjere kuuya chaka chakaipa naika wovhara saka nhasi uno kuti matare iwayo mungatadzawo aiwa zvese ndinobvuma amene kuti munotenderawo kuti ndibvunze Ehe, ndatenda hangu. Hausi kuda kuti ndinge ndinopisa machira iwawo. Chokwadi vazhinji vaizviziva kuti ndozvandiri kuita. Mhm. Vamwe vakapokana nazvo, vamwe vakatondeka kuti abudu pane zviriko zvaakatsvaka mhm. kuti zviite saizvozvo. Asi nokuda ndakati aiwa, ndakambosvika kune vakuru vanova ndovabereki vatibereka vose haa ndo dambudziko randiri kuuya asi chakanzondishamisa ndechekuti ndino mudzimai anova ndewandakanga ndakaroora ndoona ndiye wondopirwa eh, wondopirwa tsvimbo dzokuti iwewe kana zvadzidzapo ndiwe uchange uchibatana nemurume wako mm. saka ndakaona kuti aiwa kana mutorwa kawa ndogozviita sei ko zvakutondiremera kuti ndichitochema unzi hazviya aunozviziira wega saka ndikati aiwa Teteguru, inini handina kukuita sai, ndakukusiyai pano, ndakuenda kumachira machena kuti zvigowanika zviri kufamba neni zvechikwazvo ndinotira nemashoko. Iko zvino panyama yenyu hanzi hamusi mutano. Amen. Mutori murwere kuburikidza kuti midzimu yakatofuratira makupisa machira. Zvinopa matambudziko ekuti vana vamwe kana eh, vakaenda kudzimba kana kuroorwa kwauri vanodzoswa. Zvinopa jambwa kuvanin'ina kana vanga vakabamkuru, vanga vakabamdiki, vanga vekupi, zvinopa matambudziko izvozvozvo nai. Nekuti munhu ukaita mudzimu watova muroyi, munoziva here izvozvo? Amen. Kuti munhu ukaita chivanhu watova muroyi nekuti munhu sanga achiti pamwe ndezveurombwa. Munhu akaona machira ndezveurombwa. Munhu akaona ndiro dzemutano ndezveun'anga, ndezveuroyi, ndezveurombwa. Saka imimi dambudziko riripo nderekuti ndaudzwa pana zvichinzi dare iroro roda kuti rigadzirwe kuitira kuti hondo dzevanhu vese vari kunongedzana mumusha umu indaita zvichaita panapa zvekuti vanhu vakuramba kuti eh, vabuda mushonga zvobuda pachena nai tazogadzira chete kuti tienzanise matare iwayo nokuti muchafa baba. Tangogara tiri varwere kufa kunofiwa. Toti kuti Munoda kufa here? Ko kana Mwari vatonga todii? Apa asi Mwari anenge atonga ka. Midzi inenge yatonga. Munopetwa. Aiwa ndi. Aiwa ndapasi. Unoona ngani baba? Ini. Ndine 5. 5. Vakomana vangani? 3. Vasikana vangani? 2. Vasikana vakaroorwa? Ah, eh vakaroorwa. Ndingangoti havana kuroorwa. Vati vakaroorwa ndiyo nanyimba. Wani akatodzoka. Havana kuroorwa ndochiona chai. Midzimu inosunga. Nai, kuti makatopawo mhosva. Nhasi uno ndo zvaakuita fanike sekunge vanhu vakunongedzana ngedzana mukati memusha uno. Dare rekuti zvoda zvigadziriswe. Ndatenda. Ndapasi. Vana vapisa ngoma vakusuda kwavo vanenge vane zvavakanzwawo asi mudzimu unotsvaga nzira unorova vanhu kuti patsvage nzira yekuti tisvike pana Ndatenda. ndozvokonzera izvozvo. Aiwa tupanzwa. Vese vari apa apa nehama dzese munotenda kuti mudzimu ugadzirwa nokuti mukutsvaga n'anga isu dai dai tiri isatobhoya panapa isusu nokuti pana pamusha pana pana chiremba asi kune vanhu vanenge vachitorwisa hondo iri musha muno ndeyekuti vanhu vari kurwira ukuru mudzimu ndoenda rona vanhu vanofaitira mudzimu upi vachirwisana vachitora mishonga urombwa vachidii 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 nezvo musha wasviba anonzi Emily ndiye akafa anzi Emma akafa rini Takamuradzika Saturday. Ko zvandakwana pabva pane pane pakatoshereketwa kuita fanike akatomutswa uyu mwacho ndatofembesa panasvika panapa ndatonzwa uyu mwacho kuti ndinofanira kumusha pana hanzi kufa kwakaita munhu akaita fanike kufa kwakaita akaita fanike akuti musoro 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 zvangorwara ndobva afa asi chitunha ichi zvaita fanike sekunge afa munhu atofa munhu mweya watoenda aita fanike achimwa musodzi achichema Pana kupedza vanhu. Nai. Vamwe kuramba kuti haiso hatizi. Andikuvhunza mwana. Hatizi. Kuna totiza mukadzi. Anzani? Anzi magnet, anzani? Magnet. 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 Haana kutiza. Kwakatika nhamo. Kwatete. Aizo andikuzvinzwa. Isingatiza kana kumatare. Munhu woenda kurufu. Nyararai. Hauna dambudziko here? Hauna dambudziko here unoti iwo zvematare musha kwete woenda kurufu. Ukaita nyama ka ndiyo vanodya nai. Vanodya nyama dzevanhu vakafa asi zve zvematare musha kuti eh, zvigadziswe tsvaka. Unorinipindura tanzai eh, aenda kurufu. Atotiza. Atotiza. Ayo, but kana achita akatiza haana kuenda achiziva kuti ndozvikuitika but akatoenda achienda kurufu haana kutiza because munhu wamukutaura ndamai vangu havana kutiza Eh, indatoona pana kuti wakatiza. Haana kutiza. Wakatiza. Ah, Wakatiza. Pamweya vari kutaura vakatiza. Tiza. Panyama tiri kuziva kuti ichiwa takavati ngavaende kubi. Nyatsaiteerera zviri kutaurwa. Wakatiza. Nyaya dzavo pana. Ndatovaona pana pazvinotiza. Andochirongwa chatakupai zuva ranhasi kwanhasi regai timbogumira pano mangwana ka tiri kuendera mberi nechirongwa tichikuudzai tichikuratidzai zvazotora nzvimbo Andrew Rishamba ndozita rangu ngatisanganei eh, muchirongwa chatichakupai mangwana don't forget to subscribe to Drumas Media Drumas Media taking you to another level Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mukaranga.